Masira semhuri yeZimbabwe togashira muchirongwa chenyu chemaSecret Confessions tandoita iye Glory, and welcome back to your favorite episode. Muzuva ranhasi toda kutenda Mwari nekuti we have managed kupedza studio yedu. Aiwa, Mwari vakanaka. Musarega kakuuya kuzobhuka ndatoti ndifilmire pano kuitira kuti muone setup kune avo vandaita mapodcast, kune vandaita matiktok. We are here. Alright, regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Makasimba here vatete? Ndava pashinyazi nechinhu chandakazvitsvakira ndoga. Ndakarumwa chekuzvicherera, ndakabata marasha anopisa, ndakaromba nekatsi vatete, katsi tema ine maziso matema anohlisa vatete. Kwaisava kuda kwangu, asi nhamo yakandituma kuti ndiendewo kunoromba sevamwe. Ndakaona kuti twose tichangofa, asi bheta ndife namboitawo mari. Mbichana vatete, chakandipa shungu dzekuromba, kudadirwa chaiko. Mukadzi wangu akandisiya nevana vaviri akaenda nembinga vatete. Kusiwa kwandakaitwa nemukadzi wangu kwakandisiya ndine maronda emwoyo, maronda asingarapiki. Kwete kuti ndaiva simba, kwete ndaitoshanda nesimba, asi zvaikona n'anga murapwa achida. Ndakaita decision yekuti ndaizoshandira vana vangu. Zvekuroora ndainge ndisingachadi vatete, chinochenjedza ndicho chakatanga. So ndakati mukati meupenyu handichambodi kutambura zvakare. Ichokwadi chiya vatete chekuti ukaita madecision wakatsamwa unozvidemba. Ndakaenda kune mushoperi akandipa kiti achiti yaizondibatsira kutsvaka mari. Ndaiva desperate, at least kiti chaisava chikwambo chaizondisveta ropa chichindinetsa. Ndakabvuma kuenda nekiti nhema kumba vatete. Mushoperi anga akanditi katsi iyi inogara mumba. Changu kwaiva kutsvaka jecha painozogara. Changu kwaiva kuti kana tsvina yawanda ndobva ndachinja jecha riya ndoisa fresh one. Every day ndaifuma mumba mune mari. Yakatanga iri $100 per day. Mari yaiita ichiwedzera day by day, kubva ku100 kusvika ku500 kusvika ku1000 per day. Zvingoenda zvakadaro. Vatete, mwana wangu Tariro akatanga kungotanga kusada vanhu, akatanga kuwithdrawa. Bichana. Ndakambofunga kuti kuda aifunga mai vake. Ndikambotuma elder kadzi vekuchechi kuti vataure naye. Vatete, zvandakanzwa zvakandigura kunorira. Vatete, elder kadzi vakati mwana ari kuti pane chinhu chinouya chichirana naye mausiku chaasingaoni. Tariro aiti zvinhu izvi zvakatanga manje. Naimi, dei zvikasava zvandaifunga. Kiti yaishandisa mwanasikana wangu vatete. Ndakabatikana kuti ko ndakaitei, hapana chemahara pasi pevhu. Vatete, Tariro akanamatirwa kuchechi. Ndipo pandakazvitangira nhamo hombe. Achibva kunonamatirwa takawana kiti yakamudhura. Vatete, kiti ndakawana yakatsamwa, kwakundisvipira mate ziso rekuruboshwe. Vatete, kubva zvandasvipirwa ziso harichaoni zvakanaka. Ndakafamba vatete, ari kuti mate ekatsi ipoison. Vatete, ndakarumwa nechekuchera. Ndava bofu, handichaoni ziso rimwe chete. Ndava kutya kuti ikatsama zvakare ichandisvipira vatete, handizooni. Apa ndinorwadzwa nemwanasikana wangu ari kuitwa mukadzi nekiti. Chokwadi zvakaoma veduwe. Pamoja auto, you have nothing to say. Makadini tete, nyaya yangu yakamira yakadai. Ini ndiri mukadzi ane makore 39 ekuberekwa. Nyaya yangu yakati rebei. Ndiri kungoda kuencourage someone ari musituation yandanga ndiri. Ndakakura mumhuri diki, taiva vatatu. Ndaiva musikana mumwe chete nevakomana vaviri, ndiri ini wepakati. Asi ndaiva nasisi vangu vakashaika ndichiri mudiki. Zvinonzi vakatsikwa nemotikari vachibva kuchikoro vakabva vafira ipapo. So mukukura kwangu ndakakura ndakanyarara ndisingaiti zveshamwari dzakawanda, nekuti vabereki vangu vaitya kuti zvakaitika pana sisi vangu zvaigona kuitika kwandiri. Saka nguva zhinji ndaigara ndiri ndega. Kuita shamwari kwaindinetsa, kunyange iye zvino zvinondinetsa. Fast forward, ndakaroorwa mugore ra2007. Ndaiva ne21 years, murume wangu aivawo ne23 years. Ndakatambira zvakanaka mumusha umu. Mumhuri mandakaroorwa ndakasvika vabereki vese vakashaika. Murume akandiroora aiva last born in a family of 5. Mumusha makanga musina vanhu vatingati vakuru. Mumhuri yana baba vavo yakanga yakashaika yose, kureva kuti pakanga pasina watinoti baba kana tateguru wemumusha. Fast forward, ndakagara pamusha apa zvakanaka pasina dambudziko. Zvakazotanga makore afamba, mbereko yaramba kubata. Ndava mu5 years mumarriage. Murume akabva dana nemusikana wekumusha kwavo.
Kutaurwa kwazvo zvinonzi musikana uyu akambenge akaroorwa nemumwe murume kwakusiyana nemurume wake akaita mwana mumwe chete. Back to my story. Murume akadana nemukadzi uyu vakapengesana tete. Iniwo ndichitanga kugara pamba apa ndakaita zvekutizira nekuti takanga tarara tese. Ini kwakutya kudzokera kumba ndiko kutotanga kugara tese. Kubva ndichigara mumarriage umu handina kuzoenda kumazuva angu zviri normal. Pekutanga ndakafunga kuti ndava nepamuviri, asi kwete, takagara zvakanaka kusvika tava ne4 years. Murume akatanga kuda nemumwe musikana, ndichamuti Sekai, nekuti akandiseka tete. Ndakazozvibata musikana uyu ava nepamuviri. Takatanga kunetsana nemurume, mumba makanga musisina mufaro. Ndaigara ndakabata foni yake, ndo zvimwe zvaiita kuti tirwe. Ndichidzoka kumashure mbichana, patakatanga kugara tese, takanga tisina chatinacho tete, ndichihodha madonuts, tichitengesa nekubasa kwababa kwakanga kusina mari. Zvinhu zvakatanga kufamba zvakanaka pakawana basa pane imwe kambani achiita zveengineering. Takatenga mota 2 nestand. Ndodzoka kunyaya yangu. Mukugara kwese kwatakaita, murume haana kumbobvera akakomplaina kuti sei tisingaiti mwana, but ini zvaindidya mwoyo. Dzimwe nguva ndaienda kumwedzi kwe6 months, but panguva iyi akamira neni kundirapisa, but hazvina kupera. Ndakasvika pakuita operation yekutariswa kuti sei ndisiri kuita mwana. Ipapo ndipo pandakatanga kuona kuti upenyu hwakaoma tete. Chiremba akandiudza kuti makazvarwa makaremara machubhu enyu, hakwanisi kuti mbeu yababa iite pass through. My tubes are blocked. There is no way I can have a child. Only if I do IVF. But mari yacho yakanga isabude nekuti kwakanga kwaitwa mwana kwaMarui. Murume wangu akaudza hama dzake dzese kusanganisira naMarui tete. Chakava chitukiso naMarui. Everyday tete zvese nehama dzemurume vakatanga kundigara dare. Ndakatanga zvekutsanya ndichinamata nevamwewo vakadzi, ndiko kupera kwazvakaita zvekubleeda tete, but mwana haana kuuya. 2014 mwana akazvarwa tete, ma1 akabva atanga. Murume akatanga kuenda asachadzoke kumba. Fast forward kwakaitwa zveumwe mwana wechi2 tete ndiripo ndichishingirira. Mukadzi uyu akatanga kundituka kuti uri ngoma wakadya chibereko tete. Ndaitukwa everyday, yakava misodzi everyday pamatama pangu. Vana vaMarui vakatanga kuchinjana kurwara vachigara vari muchipatara. Baba vakanga vasachadzoke kumba vachingouya pano nepapo. Pandakatanga kutukwa nehama, ndakabva ndabva pamba apa ndikatanga kuroja nekuti taigara pafamily house, saka zvakanga zvaoma tete. Mukuitika kwezvese ndakatanga kunyorera form 4 yangu ndikapasa tete. Ndakatsvaka basa kuti ndibatsirike nekuti kutengerwa chekudya kana chekupfeka zvakatanga kunetsa. Ndakawana basa mutauni muHarare pane imwe shop. Ndakashanda apa ndiri security guard. Ndaita basa rekucheka mareceipts pamado. Mazuva ekutanga zvakanga zvakaoma ndichinyara, asi ndakatoona kuti ndotoshinga. Handina kurega kunamata Mwari, vakabva vatumira destiny helper akandiudzawo nezvekuuya kunyika yandiri tete. Nguva iyoyo mari yainetsa, saka ndakatanga kuchengeta mari ndichitenga ma$US kusvika yakwana. Zvakanditorera 1 year 8 months. Munguva yekumirira kuti mari ikwane, ndaikwidza makomo tete kuna matramarriage kuti zvimwe kuda murume angachinjawo mwoyo, asi Mwari vaive nemumwe mufungo. Mari yakakwana tete, ndikauya kuno kwandiri. Ndakasvika ndikawana basa remumba, ndikashanda. Zvakanga zvisiri nyore. Kushanda mumba kuno kwakasiyana nekushanda mumba uri kuZimbabwe. Basa rakandirwadza tete. Ndaichema zuva rega rega raMwari. Ndakapinda mudepression isingaiti, asi handina kumira kunamata. Papera 1.5 years, Murungu akabva ati ava kuenda kunyika kwake. Ndakabva ndapererwa nekuti ndakanga ndichichengeta amai vangu kumba. Vaive vakatarisa zvekudya kubva kwandiri. Ndakawana pamwe pamba apa ndaishanda hangu zvakanaka. Ndaichengeta vana 2. Varungu ava vakanga vasingadi kuti ndirare ndisiri pamba. Ndikaenda kuofu vaida kuziva kuti ndanga ndinani nekuti unozounza zvirwere zveCovid kuvana vangu. Ndakabva ndaita pfungwa dzekuenda kuchikoro. Ndakatanga kuita kosi yangu yeteaching ndiri kuno tete. Ndakabva ndaoneka pamba apa pandakangopedza contract yavo. Ndakatanga ndichishanda pane chimwe chikoro ndiri assistant teacher pachikoro apa. Paishandwa zvekuti ndakaita 2 years ndiripo. Zvakaoma, mari yacho yaiva hand to mouth. Ndakapinda zve mudepression,
ndakasiya basa apa zvekare ndikawana pandava nhasi. Ndakakumbira kuna Mwari kuti ndirangarirewo ndikatsanya 100 days tete, asi Mwari havadyi chemunhu chemahara. Ndakawana basa pandiriko zvino. Ndakawana mukana wekuenda kumba kunoona mai vangu kuZimbabwe. Ndiriko ex-husband akabva auya kumba nekuti akanzwa kuti ndaive ndatsoka. Akatanga kuchema achiti ndiregererewo ndakatadza. Akanga achiratidza kuti zvinhu hazvina kumirira musha. But ini ndakamuudza kuti ndakamuregerera kare. Zvaitoratidza kuti chekudya chaicho chava kutonetsa. Mawaniro aiita mari ainge achinja. Mhuri yamukurira nekuti vakabva vaita vana 3 nemukadzi uya. Tete tava ne8 years tasiyana kubva 2018. Ndinoda kusimbisa vamwe kuti kudenga kuna Mwari anorarama. Ndakakwanisa kutenga stand yangu tete, iko zvino ndiri kuvaka. Ndanga ndakangamwa tete, pandakabva kumba uku ndakasiya stand nemota 2 dzatanga tatenga tese. Hapana chandakatora kusanganisira midziyo yose yaizadza 3 rooms. Ndakabuda mumarriage umu ndisina chandinacho. Ndaibatikana tete dzimwe nguva ndikazvifunga ndinobatikana, asi kudenga kuna Mwari anorarama. Iyi testimony yangu uyawo kwatiri. I think most of us tadzidzawo chidzidzo 1 or 2. Sometimes it's very difficult. I'm very sorry haidi kuti unenge wanzi iwe haufa wakaita mwana because matube ari blocked. Vanhu votanga kukuseka, mhuri yotanga kukuseka. Imagine kuti dare rinogagwa koi uyu ingomwa. Wakazvisika here apa munhu achitoriwo neurema, like munhu achitoriwo disabled. Anditi itori disability yemukati. Muri Zimbabwe ndinokurudzirai kuti Zimbabweans, let's learn kuti ticheme nevanhu vanenge vane maproblems akadai, because nobody created themselves like this. Kusvika pakugara dare kuti uyu hazvari unhu hwakaita seiwowo. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Ndauya nenyaya yangu muzuva ranhasi. I'm a single mom, very independent, and I'm a hard worker. I was born and raised nevabereki vese. Nyaya yangu ndichazama kuita pfupi. Ndine mwana wangu musikana ane 11 years, turning 12 this year. Ndakaita zvekurepwa ndopakabata nhumbu yangu. By then I was in a relationship yange yatova neroora date. That's when I was raped by my ex-boyfriend. Nemunhu uyu we dated tichitomboita zvivakuru pasina dziviriro. Asi pambiri hapana kubata. Takarambana mune zvakanaka, asi haana kukwanisa kuaccepta kuti ndainge ndaita move on. Zvekuti akandibata sei imwewo nyaya rimwe zuva handina kukwanisa kunoripota nekuti ainyuwa kuti haana zvaaizoitwa nekuti baba vake vaive vekumusoro-soro ikoko, ende aitwa nedzimwe nyaya dzakaparara dzandaiziva hombe zvekuti rape case iyi yaisotombori nyaya. That's why ndisina kunovhura case. Then aida kuroora uya hatina kumbobvira tavaka bonde tese nekuti taive tawirirana kuti taizozviita kuani munhu. Back to my story. Nhasi ndiri kuda kutaura nezvemwana wangu uyu nekuti ndambonzwa nyaya dzavabereki vanonzi vanovenga vana. I think ndokwandava kuzoenda ikoko, asi ndati ndikuudzei kuti hazvina kutanga zvakadaro. Pandakaziva kuti I was pregnant, I fell in love with my baby. Baba vemwana vaisada anything to do nenhumbu, so I did everything ndega ndisingarwadziwe. Mwana akazoti ava negore ne4 months ndakabva ndauya kuSouth Africa kuzoshanda. Ipapo baba vemwana vaive vazoudza hama kuti mwana ndewavo. So pakuuya kwangu kuSouth Africa ndivo vakasara nemwana nekuti vaigara namai navatete vavo. So ndaitumira everything zvaidiwa nemwana. Tadzoka pamashure zvishoma, baby daddy ndakambozama zvemaintenance aisabhadhara. Ndopaakati ndimupe mwana inini ndomaintaina mwana anaye. Mwana akakura kusvika pa4 years ndobva ndamubvisa after ndanzwa kuti aiabhuswa ikoko. Zvimwe zvacho ndaizviona sekuti ndaiita masurprise visit, but I ignored because ndaive ndisati ndakukwanisa kugara naye nekuti ndaichengetwawo, plus salary was very little zvekudaro. So my sister firstborn akazotora mwana ave ne4 years, but abuse haina kupera. Ndaiwana mwana akaita mazivanga ekurohwa. Ndakazoudzwa nasawira wamai vangu situation, ndopakati ndiendese mwana kuboarding sekuti ndokwaiva safe. It was a private boarding school kuZimu. Ndipapo ndaienda kuwana mari kaiva nane, but still ndaishare room nefriend yangu, and pambapa vaisada vana, and also ndaive nepfungwa yekuti hasu ndoenda kuZimu apa mari dzaisabatana makore achifamba. Mwana akaenda kuboarding, aiva muweekly boarder, so every Friday aidzoka kumba, then Sunday odzokera kuchikoro, achigara nasawira
waamai vangu maweekend acho. Vamwe vakabvunza kuti wai ikoko amai vakashaya. Sisi vangu ndaive ndambozama kutaura navo nezvemwana asi vakanditi vakatora mwana nekuti vaida mabhegi eJoni nemari chete, zvekeye mwana zvaisava pabudget. Ndopakazouya idea yekuti aite mubhodha at 5 years. Kuchikoro aibata bhuku, akazobva ikoko after basa rapera, so ndaive ndisachakwanisi kubhadhara mafees. Akabva aenda kuday school yaiva kudhuze nekumba. That was 2022. Ndakabva ndambogara kuZim for 6 months. So kuchinja kwakaita life anti mwana aita mademands. Ipapo she was in grade 4. Achiti anoda kutakura mabhega nemapizza nekuti ndaive ndakamuspoila zvekudaro. Mazuvawo upenyu pahwaive huripo. So I tried kuexplaina asi aisanzwisisa. Ndomuti enda kuna baba vako uvaudze vakuitirawo, airamba kuenda. Zvadaro ndakazobva kuZim ndikauya kuno kuSouth Africa 2023. Ndikasiya mwana futi kwababa vake. Kuya life was not okay. Ndaingokiya asi mwana aiisa mamessage achiita kudhimanda zvinhu zvekuti waisarara, but patime iyi ndaingobhadhara zvekuchikoro zvaidiwa, mafees nezvimwe. Ndakazoenda kumba 2023 kupera kwake. Tete ndakawana mwana achifamba nebhutsu isina pasi. My heart was broken zvekuti ndaida kuchema asi ndakazvishingisa. Abuse iyi haina kupera, but ndiri munhu wekuti ndaingoti mangwana zvinonaka. 2024 ndakazotora mwana. Tete akatanga kuita madhirama ekuti unopererwa. Ndakatanga ndichaita zvekugara pasi naye. Ukatodaro aita wesi, musikanzwa rafu ine mwana wangu tete yakaoma. Anotosarudzwa kutumwa kunext door. Ini anondiudza kuti ndakaneta apa anenge aswera ari paTV. Ndasirira pamwe 2023 pandaishanda aida hembe dzeChristmas. Ndikatovaudza kuti andina mari, dai vaudza baba vake. Iye wangu mwana akaenda kuna baba vake akati ngavasazvinetsa kutenga hembe, aizopaine pressure. Iye aingoda kuti vamupe $1 chete. Nyaya iyi ndakazoudzwa natete vake kuti ndizvo zvaakaita. Aisa message every day counting down Christmas. Back to 2024 ndairova, asi at the same time I would spoil her futi kuenda naye kuma lunch date, gaming session, but it was not enough kuti aterere. Ene ndaiti achachinja. So ndakazombopererwa futi nebasa uko kabusiness kanga kabroka kaside hustle. Mwana aida bhutsu dzekuchikoro tete. Ndikati taura nababa vako vatumire. Haana zvake kuisa message. Ndakazobvunza after some days akati iye anga asingade kupa baba vake stress. So ndakati aifanirwa kuita stress ndiani nekuti kubva day 1 baba vako havana kana chavanoita, even rent or anything chavanoita, akaramba ari Z. 2025 ndakabatwa BP and I know kuti yainge iri stress. Pakaitwa Valentine's kuchikoro kwavo, so aida outfit. Apa iniwo mari yacho ndainge ndaendesa kuclinic nekuti ndakazokolapsa ndiri pabasa. Ndikazoenda kuclinic ndopa ndakabatwa BP. Mwana wangu zvese izvozvo haanei nazvo. Tete haasuki chero plate. Akaziva kuti handina mari anowesta food zvekutora mafuta, kudira pasi. Hembe chaidzo ukatenga anotora bleach ospreya okuti wakauya nayo yakadaro. Musoro unogona kutodunurwa ne3 days abva kuruka zvake. Chero kataura hachinje. January uno akambochinja kuita munhu tete. Ndikamubvunza kuti wachinja nei? Nekuti ndakanga ndakumbodeedza nabamukuru vangu kuti vatsiurane naye, ndichiti maybe akanzwa munhurume achimutsiura anochinja. Akachinja zvenguva iyoyo. Akanditi ndachinja because ndati ndingaramba ndoita makwikwi nemi. Zvesho zvamakati ndiite ndotoziva hangu, asi handingodi chete kuzviita. Ndakarwadziwa kufunga zvese zvandinoita paari, but munhu waanoitira utsinye ndini. Ndanga ndasiya zvimwe sekuti ndikatenga chinhu ndikachida anopwanya kana kuzvisiya zviri beyond repair. Lase ndakanzwa meme vachiti agariswa pasi because anga akuita boyfriend kuchikoro. Last week ndakabata mamessage aitaura neboyfriend yake ekuchikoro achiti aibhadhara chikwereti nekiss. Weekend ino ndakamutuma akaregera zvandaive ndati aite. Akati zvona I just decided not to do it just like that. Basa ndoshanda mumakitchen. Togara mu1 room. Apamborina basa tete rekuti mwana angati ndaneta. Saka ndiri kuti ndikazosvika pakumuvenga imhosva here. Zvinoitika zvakawanda anti.
problem ipo ndeyekuti mwana from day one mati akagara nasisi akagara nadhedhi vake achiabhisiwa akaenda kuboarding akadi. Saka chandiri kuona ndechekuti handisi kukublemai, asi chandiri kuona ndechekuti mwana hamusiri makamukudza from the beginning. Saka because mwana anenge achibatwa achiabhusiwa, anenge achigara nevanhu vakasiyana siyana vachiinstilla dzidziso dzakasiyana siyana, she becomes rebellious, especially neyekuti she's separated from her mother. Handiti muri kuzvinzwa zvandiri kutaura. Saka chandingangotaura ndechekuti it's our God given responsibility to raise our own children and instill our values from day one kachiri kacheche kusvika akura, because munoona kuti mwana akachinjaniwa maoko ende akawigwa nezvakawanda. Saka izvozvo ndo zvinoita kuti mwana aite rebellious, aite angry, aite zvese zvaari kuita izvi. Handizivi hangu kuti makasununguka here kuti mwana aite counseling, because maybe she has a lot of things that she has never managed to tell you. Ende ndoza kuti sevabereki hatina nguva yekuti mbogara pasi utiudza kuti paya payagara nagogo chii chakaitika, paya payagara nadhedhi chii chakaitika. But I think it's a cry for help. Musamuvenga, ndozvandingangotaura. Alright, vedu veka tisati tapinda munyaya dzedu, tine nyaya dzedu dziya dzemishonga. Ndoza kuti panenge vanhu menge muchida kuva nyaya dzemishonga. Tawigwawo nedambudziko, iri dambudziko guru chairo rinorema. Ndatumigwa mapicture aya, saka I'm going to attach the pictures because there is need for help ende zvinhu zvinorwadza. Taitete Glory, makadi yenyu. My name is Nyasha Karanda. I'm based in Poland and I'm writing to you with a very heavy heart, hoping to appeal for your assistance and also the help of your fellow followers. We recently lost one of our fellow Zimbabweans here in Poland, a young man named Danmo Taruvinga, who was studying nursing. Danmo he just celebrated his 24th birthday on the 2nd of February, and he had also just graduated on the 24th of February from Vincent Paul University. About 2 weeks after his graduation, his family back in Zimbabwe became worried because they could no longer reach him on his phone. They contacted his best friend here in Poland to check if he had spoken to him. Shamari yake tried to reach out to other close friends, asking if anyone had spoken to him, if anyone had spoken to Danmo recently, but unfortunately, no one knew where he was. Then they decided to go to his apartment to check on him. When they arrived, he was not there. They asked his housemates, and the housemates said they'd not seen him for a few days. They'd assumed that maybe Danmo had just been busy with work or had a different schedule. His friends then decided to report the matter to the police. When they got there, they explained everything they knew. The police asked if he was someone who used drugs, but his friends explained that Danmo was a well-behaved young man who did not use drugs. He would drink occasionally, but he was someone who lived a responsible and organized life. The police then told them to go and check at a psychiatric hospital on Tuesday, the 10th of March. It was already late when they finished speaking with the police, so they decided to go to the hospital the following morning. When they arrived at the hospital, they were told very heartbreaking news. They were informed that the person they were looking for had been there, but sadly he passed away the previous day around 5 p.m. after suffering a cardiac arrest. They tried to ask how he had ended up at a psychiatric hospital and what exactly had happened before his death, but the hospital said they could only disclose that information to his immediate family in Zimbabwe. The situation is extremely painful and devastating for all of us here, especially for his family back home. We have been in contact with the family, and the costs required to repatriate Danmo's body back to Zim are very high. We have created a GoFundMe to help raise funds so that Danmo's body can be taken back home to Zimbabwe so that he can finally rest in peace among his family. Initially, we had set a target of £5,000, but after making inquiries with a funeral parlor here in Warsaw, we were informed that the total cost may reach around £8,000. So far, we have managed to raise about £1,600, and we are still far
from the amount needed. That is why I thought of reaching out to you, Tete, because we've seen the amazing work you do in helping people, communities in difficult situations. Kana Shita Tete will also kindly ask if you could help remind parents back home that life for many young people studying here in Poland is not easy. Zvinobatsira zvikuru kana vabereki vachigara vachitaura nevana vavo vachivabvunza kuti vari sei, because sometimes the pressure of life abroad can be overwhelming. If possible, parents can also try to support their children financially from time to time until they're able to secure stable jobs. Mitemo yekuno yakachinja, and it has made things more difficult for many students who work, renew their papers, or even move freely. Most of the students here are young, between 19 to 30 years, and many of them are under a lot of stress. It may also help to encourage young people to consider funeral insurance, because situations like this become very difficult for families when they happen unexpectedly. Thank you so much, Tete, for taking your time to read this message. I'll share the GoFundMe link, and I'm also available to answer any questions you may have if needed. I can also share Danmo's further contact details. We truly appreciate any help or support that you and your followers may be able to give. May God bless you. Ndaona mapicture aDanmo achigraduate, naye Mwari. Naye Mwari. Muri Zimbabwe, chasiya hangu GoFundMe, moyo wangu watsemuka. You know, as parents, we send our children to school so that we give them a better life. Which parent wants to bury their child like this? Hapana ne answer. Over the past so many months, I've encouraged you guys in the diaspora to join a diaspora insurance. I've spoken about this. This is really painful in situations like this. And if you are a student, Maria Unovisa Mari, it's like, especially for students who are below 30, you pay less than £10. I know somebody once said, you come here to make people anxious. You talk about dying, you don't give people hope. The fact still remains. The fact still remains. We don't know what the future holds for us. Muri Zimbabwe, GoFundMe link ndichaisiya pazasi, ndichaishare futi zvakare kuFacebook page. Let's help this family. Just siya zvakare link yekudiaspora. I think I'd stop talking about diaspora because you say I make people anxious. Vamwe makati ndokuita anxious. But I think we have to continue. I'm not saying we are dying. My parents are back home. My parents are in Zimbabwe. One thing that I want you to know is, vana vedu at 20, we know kuti vane a brighter future ahead. So nobody expect to die. Nobody is dying. But I'm just saying that to vana vedu mapolice, let's encourage them. Let's check on them also. Right now we don't even know what happened to Danmo. Nobody has got an answer. How did he end up in a psychiatric ward? Who put him there in that psychiatric ward? Hatisiwi. And no one is there to answer us. Just a link in the comment section. GoFundMe. Let's help this family. Alright, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Ndakaenda kuKatar ndikanoshanda zvinorwadza. Vatete zvaisava easy. Taishanda semadhongi tichizorora kana tovata, zvainge zvakaoma. Shungu dzaiva dzekushandira kwatinobva. Every month ndaishanda ndichiseva kamari paside. Vatete ndakakunda miedzo yekutenga hembe nekuoverspenda. Pressure yekunyika dzakabudirira yekutenga ndakainzvenga. Kwete nekuti ndaisada kubudirira vatete. Ndaida, asi vatete ndaiziva kuti kumusha ndakatiza nhamo, so ndainge ndauya kuzoiponda vatete. Chimari changu chati ndakadzokera kumusha ndikanotenga stand yekuisa musoro. Regai nditsanangure ndichiti stand yangu ndakaitenga ndikaisa muzita rangu. Ndakadzokera kubasa ndikanoshanda kuti ndisimudze mudhuri mbichana sekukwanisawo kwangu. Mudhuri wakapera, zvainge zvakaoma zvichirwadza, asi ndakakwanisa kukunda. After 5 years imba yakapera zvose, mafurnishings. Musana wainge usachadi, wakongonyara. Hazvisi easy kushandira maArabhu asingakuoni semunhu. Imba yangu yainge yava kugarwa namai vangu pamwe chete nehanzvadzi yangu nemudzimai wavo. Makore ose ndiri Qatar, ndaiti hazvina hazvo basa, vanenge vawana pekugara. Pasiri apa wagara watama, apazve
wagara watama. Ndakaudza mai kuti ndainge ndodzoka kumusha kuzogara nekutangawo maproject. Ndiwa kuti munzwise chinhu ichi. Handina wandakadzinga pamusha. So vatete, imagine nhora yangu ndichisvika paimba yandakavaka nesimba rangu ndichiudzwa kuti ndainge ndisina imba. Ndakashamisika kuti imba yavaiti ndeyavo ndeipi. Vatete, ndakaudza vana sekuru asi hapana chakachinja. Ndakanzi ndainge ndotongesa mai vangu. Izvo handizvo. Ndaizama kunzwisa kuti chii chaitora nzvimbo. Vatete, vakatobudira kutora imba yangu. Imba yandakashanda ndoga. Izvezvi ndiri kugara nevatorwa vachifadaya mai, mwana nemuroora mumba mangu. Manje zvinozoda here kuti toendesana kumatare dzimhosva tichiendeserana nyaya yemba? Ndiri kurwadziwa, handidi kunyepa. Chisimba chekupi ichi? Mai vangu vakandiita disappoint. Ndaifunga kuti vana mai vanofanirwa kuprotekta vanavo vakambopindana nenyaya yakadai. Ndipeiwo mazano. I think nyaya iyi haisi kutanga. Pane imwe nyaya yakambobuda patete Tilda yemurume aiti aishanda kuDubai. Handiti aishanda kuDubai, then aitumira mari kumusha, achitumira mari yemombe, baba vachitenga mombe. Ndokubva azoita birthday akatora mombe mudanga akauraya. Izvezvi ari kujere nekuti anonzi akaba mombe dzababa. Vabereki, tine humwe utoxicity hwatinahwo. Munomboziva here kuti kudiaspora kunoshandiwa sei? Munombozviziva here? Munoziva here machallenges anosanganiwa nevana kudiaspora vachizama kureidza mari idzi? Kana imasvika manzi garai, motosvika motoita colonization, mucolonizer mopinda. Ende uyu mwana ari kuti anyway, I cannot be violent and evict my mom. Handiti ndechi ari kutoshandisa approach yekurespecta kumaparents, but my parents are disrespecting. What is our problem as parents? Vabereki madiko. Zvinofamba seiko? Vedweka, ngatiregei kuita zvinhu zvakadai. For all assistance in FNB account opening, FNB business account, FNB non-resident account, company registration, CIPC returns, SARS registration, contact us on +27 686 822 173. Kana muchida kuvhurirwa mabank account, kana muchida kuregisterwa mabusiness, ndokurudzirai vana veZimbabwe ngatiregei kuchengetera mari pasi pemametress. The world is fast, the world is, the world is going digital. Pasi pemametress zvichabuda here? Alright, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Hai tete, muri sei zvenyu? Haisi confession, but just something ndangofunga izvezvi. So right now I'm working as a support worker kuAustralia. KuUK I think ndivo vanenge vachinzi caregiver. But it should be the same thing kunoku tinoti support worker. There's just something that dawned on me. Nongoti ndashanda kubva December basa rinori. But there's one thing inondinetsa. I don't know kuti varume vedu vekuZimbabwe, is it kuti havasi loving here? Kana kuti it's a cultural thing? I'm not sure. Munoziva here pane maclients akati one day andinoshanda nawo. So I've noticed kuti vakadzi vavo vanenge vachirwara. And the touching thing that I've seen pama clients edu aya, munoziva mukadzi anenge ane cancer. Ndabva ndatozvifunga right now. Munhu wandinaye ane cancer yebrain. She's unable to talk. The only name yaanongotaura that means yes or no for everything is her husband's name, Chris. So ukamubvunza kuti do you want something? Anongoti Chris. Do you need something? Anongoti Chris. Like it's something chitongori mubrain dzake. The fun thing, the wife anoita bed waiting. The husband akatova upstairs akatouya kuti arare nemukadzi wake on her side. It's not the first time ndichizviona. Ndakazvimbozviona futi pane imwe couple yandinayo, mukadzi akagurwa gumbo. Apanoita bed waiting zviya zvekuti unenge uri pabasa but munhu uchitomusema. Ava vandiri kushandira, their house is very nice. They live in the suburbs, like a rich area kwavari. Unotoona weka kuti uri pamba kuti they were doing very well. Murume akasvika pakusiya basa kuti achengete mudzimai wake. Vana vacho vaitoti kuna mudhara wacho, ko madii matsvaka help from the government yokupa help mukadzi owana assistance. But the husband airamba akati no, ndikuda kuti ndichengete mudzimai wangu ndega. It's been 2 years now. Anga kanzi anofanira kufa 2 years ago, but this is the 3rd year. The husband has been by her side. Variko vamwe maclients angu wekuti uchisanga nawo uchimaona
like ipapa pane vamwe vekuti ndinovaona 3 days a week every single day. Mukadzi izvozvo haagoni kutaura tete, but murume anomira nemukadzi wake, anenge achitotaura naye nyaya, achimuratidza madress, achiti I bought you this dress. Munoziva, it's so touching. Ndafunga kuti so isusu tiri kuZimbabwe zvinenge zvichionzi kuZimbabwe kunenge kuchinzi varume vanoura ndo zvavari. I've seen kuti varume vedu vekuZimbabwe vanoda kunyanya kufokasa nekuhura stereki. Vakahura futi zvinhu zvacho zvinodorumbidzwa zvotonzi zviri normal. Pandafunga kuti a lot of women, munhu waunaye right now, uchinobata mushonga to be with that person. Munhu wauri kurwira nesmall house kuti uve naye nhasi chaiye ukanzi warwara, do you think kuti that person will stick with you? Nyatsozvifungai. Iwe murume wako anokurovera kuti wapisa poto, anokurovera kuti waita something silly. Munotonetsana, zvonzi mukadzi wangu anondinyima bonde ka1 kana ka2, munhu ototiza achadzoki pamba. Munoziva, ndanyatsofunga, I don't know who this message is going out to, but I hope muchateerera before maita program yenyu. But ndangoti ndingobvunzawo vateereri venyu. Izvezvi ndambomira the husband is assisting. The husband is the one anopisika mukadzi wake because anonyara. Of course, ndozobetserawo kana iri wet, anongoti it's okay, but number 2 handidi. I just thought of it kuti murume wako iye wauri kunetserana nemahure, it's important kuti munhu usangane nemunhu anokuda. It's important kuti munhu uzvarire munhu anokuda. I don't know how to explain, but zvinondibata so kuti varume vedu vakawanda ava that we go to hell for. That's the truth. I've been listening to a lot of confessions and vakadzi vakawanda vari kuenda kugena all over John wacho haana chaanacho and kukuda anenge asingatombokude and akanzi warwara wabva gumbu waita shuga anokusiyira kuti waitirei vana vasikana ini chida vakomana. I've seen a lot kudiaspora. Munoziva kuti mumwe munhu anenge ane 5 girls but iye murume wake vanenge vachidanana, vanomira with each other, they are there for each other. Isusu waiziti varume vatema waiti chida kunyanya kufokasa nekutsvaka chinhu chinonyanya kunaka chaicho, hana matini. It's silly tete zvinhu zvinoti it's silly tete zvinhu zvinoti entaisa. Pane kuti munhu uite build generational wealth, aite zvinhu zvine musoro nelife yake. Our men, they don't want that. Indogara ndichiseka nemurume wangu kuti saka ndikarwara munoita sei. I always tell him kuti inini I will take care of you because you were there for me. Zvinhu pazvanga zvakaoma, you stood by me. But vamwe vanhu that we are going to hell for, vamwe vanhu vatiri willing kuroera munhu, tichienda kuMozambique, kumaNigeria, tichiita all sorts of things, tichiita zven'anga, zvemanjuzu, zvechichi, vanhu vanoroya to keep a man. Handisi kuti mazimba chete, but mostly it's only a few people vanhu vandakaona vanonyatsodanana kuZimbabwe. But I wonder, like most people, that person you are doing so much for anokuda the same way here. KuZimbabwe ndiko kunotaura kuti mukadzi akahura unofanira kuti umusiye, asi wewe ukahura chero ka 3000 anofanira kuramba achingokuregerera. Chero ukauya nevana vekunze anofanira kuramba achingokuregerera, which is silly. Zvinhu zvatinofokasa nazvo zvinhu zvisina kana nebasa rese. I think it's important to focus on zvinhu zviri important and just live a happy life. That's all I wanted to say, Tete, because I've been going mudzimba dzakawanda and I've been seeing a lot my examples akawanda ekuti unyatsoona kuti munhu anoda mukadzi wake, because mostly vanhu vandiri kuona vachirwara vanenge vari vakadzi. Of course varume vanenge vasinganyanyi kurwarawo. There was a survey yakamboita zvichinzi vakadzi vakawanda kana vachirwara varume vanotiza. I think it was 80%, but kana murume achirwara vakadzi havatizi, it's 1% inotiza. So I don't know, is it that men put themselves first kana kuti isusu vakadzi tinonyanya kuda kunzi tiri married? I don't know. Ndongozvifunga, someone needs to hear this. Rudo rwuririko, but vamwe vanhu vatinosangana navo matsotsi vanhu apa vakawanda vanhu matsotsi ega ega. Plus apa ndangoti ningokuudzai because I think you are the only one who can understand nyaya ndiri kutaura. Matauriro futi amunomboita, I think you can understand kuti ndiri kubva kupi chienda kupi. Kwai mama vagwara saka vakaendeswa kuhama dzavo. But when you guys are getting married, inonzi till death do us part. I think we all know that. Inonzi till death do us part. Saka the question is, why vakadzi tichigara
we are willing kuroya murume wangu ndinomuda ndotoenda kuMozambique pana mbuya vakadai so urera randishungurudza regai totsvaka murume totsvaka mushonga kuna mbuya vaya. Women are willing to go out of their way to save their marriages. Asi kana imi vakadzi magwara, do you receive the same treatment? Varume vanokudzosera hai vakaenda kuhama dzomukadzi takavatora haisitakonewo. Zviri kureva kuti varume havana rudo here, vakadzi vane rudo. But I think from what I can just say, like she said it's a culture thing. Varungu, they stick together, vanomira together till the last day. Ngadai Mwari atibatsire tigone kuona zvakanaka zvinoitiwa. Handiti pepo patiri koko kwatiri kwakasiyana-siyana. We see a lot of things. We have learned a lot. Kubva kuZimbabwe, for me personally, it taught me a lot of things. Handisi kuti kudika kuti kudini, ndiri kungoti kuti we learn panoita mamaculture shock. Zvinhu zvatinofunga kuti zvinhu zviri normal, pamwe hazvitombori normal. Varume ngatidzidzei kumira nemadzimai edu. Somebody came for me yesterday akati unokurudzira, you disrespect men and unokurudzira vana vadiki kuti varoorwe nevarume vari rich vakaromba. Ndikati hai asekuru, you don't really know me. Handina musi wandakakurudzira zvinhu zvakadai. Whenever we come and talk about things that happens in our society, zvoita sekuti tiri kudisrespecta varume. Aiwa hatisi. Varume zvechokwadi vanoita magirlfriend, vohura, vounza vana, kunzi muregerere, aiwa muregererei. Asi ukaita kamwe kauti ukareceiva text nje ikangobahwa wainda. Handiti our society inotsikirira vakadzi, but when we speak out then we are said kuti we are disrespecting other people. I'm not disrespecting men. We're just encouraging each other. Musavera nema feelings, don't come for me muchida kugwa neni. Andipo pakugwa. Message alipedza kuverenga. She was just saying what she has noticed in society medu. Handiti ngative vanhu vane rudo, tive vanhu vanovakana. Guys, nokutendai nekona chirongwa kwamaita. Mwari akuitai zvakanaka, tichadzoka zvekare kune vaya vanoita maTikTok, vanoda kuita mapodcast. We have started, of course, it's a farm setup where we are. It's a nursery. It's a farm setup. I'm sure madzinzo dzichirira and all. But guys, you just come. Don't expect much. But munongouya mozoita podcast yenyu moita TikTok yenyu. TikTok, for TikTok, I think we are charging about 300 rand per hour moita maTikTok yenyu mchida kuchinja. Ndogara ndichiona vasikana vachienda vachinochinja vachipeka vachitora mapicture mustreet. You can come and do this for an hour. Vanoita mapodcast per hour we charge 900 rand kana kuri kuti ivideo yaka editiwa. But if you just want to use the studio, it's 600 rand per hour. Let's share. Handiti tine maset ari different. We have this brown set, we have a green set, we have a white set, we have a what's color is the cream and beige set. Saka zvese zvakarongeka. I hope you are going to be able to come. Handiti tokutendai guys nekona chirongwa kwamaita. Mwari akuitai zvakanaka. Mother's Day. Guys, we only have 40 seats for Mother's Day. This year we're going to kwanisa kuwana venue yakanaka, venue a private room, chikafu chedu, bathroom edu, zvese mukati. It's so beautiful. Top billing moments. Don't miss out. Taka invite a lot ladies from the medical field, because tukona kuti vakadzi vakawanda vari kuchekwa, vari kuiswa zvinhu mumuromo, a lot of things are happening. Saka tati, this one is going to be educative. Tenge tichidzidzawo. Handiti we are going to celebrate Mother's Day. Tichajaifa, tichafara, asi tichidzidzawo. Handitika zvakanaka kuti tive vanhu vanodzidza, tichivhurwawo pfungwa, so that it's going to be beneficial to everyone. Vanana mama, majongo akurira. Vanhu vari kudiaspora da kubhandara vana mama. We are welcome. Everyone is welcome. The theme is Haiti. Tenge takapfeka hembe dzeHaiti, zvimaheti takachena, celebrating motherhood. Tokutendai guys, musaregedza kujoina WhatsApp group. Muchasiya link zvakare nhasi malingi acho akati one day. Then vanoda goat milk iripo. Tokutendai guys nekona chirongwa kwamaita. Mwari akuitai zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.